zvamaita henyu. Ndinokutendai nokundigashira kuno kuinsukumene. Makadiko. Tinokutendai. Ndinoziva kuti mune nguva dzenyu dzamunoita mabasa. Asi masarudza kuti muye tizotandadzana tiri pano. Tiri muchirongwa Mike Samba Show. Nyaya yedu yatiri kufamba nayo kutanga ndeyekuti tinoziva kuti mukati memhuri, mukati meushamwari, mukati memabasa, munhu anodadirwa. Ogoenda achiti ndakadadirwa mufunge kana kuti ndakadadigwa. Saka isi toda kuziva kuti kana wadadigwa unenge waitwa sei? Unenge waita sei? Nekuti dzimwe nguva tinongokanganisa ukama, tinongokanganisa mabasa nekuti vandidadira pasina zvinhu zvanyatsodadwa nai. Regai nditore mukana uno wokusuma vadari vedu vari pano. Ndinoda kuti vatiudze mazita avo nekuti vanobata sei, vanoshanda chii munzvimbo ino. Ndotanga nababa. Tinotenda zvikuru. Ini ndoitwa Pastor Mpofu, ndiri mufundisi muno muinsukamini. Ndinokutendai neuvepo baba. Toenda pana mai. Ini ndoitwa Enmo Hardwick. Vazhinji vanondiziva nokuti mai Matambo. Ndinobata nevarimi. Muri mudomain. Tinokutendai mudomain cards. Ini ndinoitwa Question Ndo. Ndiri umwe vatungamiri pano painsukamini vearea committee. Tinokutendai nekuti vari pano vauchirema uko. Regai ndimbotanga neshamwari dzangu dziri ikoko. Toda kumbotanga nemuroora wechidiki ari panapa. Chamungati ndadadigwa chii? Vanhu vanenge vakuitai sei? Dzingave hama, dzingave shamwari, kana munhu akudadirai anenge aita sei? Tinotenda Dr. Chisamba. Kana uchinge wavhakacha kana kuti kubasa uchina kunobatsirwa kana kugovernment office kana chero kwaunenge waenda ukasvika panonzi pareception paya munhu akangokuti ukamuti mangwanani dzimwe nguva anogona kusataura newe kana kuti anenge achori zvake pafoni mazuva ano kune mawhatsapp achisingagoni kunzwa kuti uri kuda kubatsirwa nei kana kuti anongotokubatsirai nei kwakanaka here kwabviwa wotoona kuti panapa hazvina kumira zvakanaka saka unobva ipapo uchinyatsonzwa kuti handina kubatwa zvakanaka ndadadirwa. Mashoko akanaka vauchirema uko. Manje muroora abva abata magovernment office. Hanzi unosvika zvako pareception munhu anenge ari pafoni so iwe uchitaura kuti munoshanda pano here ndoda kubetsegwa hanzi ndobva ndichinzwa kuti ndadadigwa handina kubatwa sezvandinoitwa nekuti munhu wese anofanira ane mafungiro anofanira kuti ndinofanira kunzi ndinzai nai vamwe ndouya pamuri. Ndinokutendai mbiya Chisamba. Kunzi ndadadirwa ndokunge pandinenge ndasvika kunyange pamusha chaipo pane magamuchiriro aunoitwa pamusha iwoyo. Seapi? Mumwe haupiwe kana chokugara. Iwo wasvika uri muenzi? Uri muenzi. Mumwe unongosvika kana kubikirwa pamwe unosvikopiwa chokugara. Kubikirwa kwacho kwakuzobikirwa pamwe asvika sure kwako anenge achidikamwa ipapo. Ndizvozvo vari kutaura chokwadi chavo nhai. Unosvikawo hapana chaitwa hapana chadini asi vauya musure mako vatobikirwa chikapu chetii vatodini. Asi tinenge tichiziva here zviri kuitika nokuti pamwe kumastoro kureka pamwe vatuma mwana kunotenga chingwa pamwe vazodii. Regai ndimboya pana baba Mupofu. Munhu kana achinzwa kuti adadhwa anenge aita sei? Ndomboya kwamuri mudomain kana mukanditendedza kukudaidzai nebasa rei. Nyaya yekudadirwa inyaya yekutadza kugamuchirika. Munhu wese anotarisira kuti pandinosvika ndigamuchirwe. Saka kana ndikasagamuchirwa zvakanaka ndinenge ndadadirwa. Ndizvozvo zvavari kufungawo vauchirema uko. Asi ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti kune vamwe vasingagamuchirike nekuti hunhu hwavo tikataura pachirungu toti attitude. Munhu anobva asvika achinge kune makore, anobva asvika kunge ari kuvaviwa, anobva asvika kunge ari kumarwa. Dzimwe nguva hazvizoita sezvawanga wakatarisira nokuti vanhu vanenge vauda kuti vachikwanawo pauri ipapo. Asi tinotevedzera here munhu kana asingafare kana achinge aine hunhu hwokuti anoita kunge anyorova kunge adini ndozvatotevedzera here muupenyu. Baba Ndou tibatsirewo. Of course nyaya yehunhu hunhu hwemunhu kana chiuya kwauri inogona nge maybe chikonzera kuti usamugamuchira zvakanaka asi iwewo kana une hunhu hwako wakangonaka
ndofana kugamuchira vanhu mune zvakanaka zvisinei kuti munhu ane unhu hwakaita sei. Mashoko akanaka vauchirei maoko. Anzi hatifaniri kuzadzwa uipi. Hatifaniri kuzadzwa uipi. Kana ukaona zvako kuti munhu ari kukudadira uyu, aiwa vabvunza kuti amwene maswera sei, marara sei, ndanga ndiri kuda kubatsirwa, anopedzisira kutoti muda kubatsirwa nei. Otozopona unzi adzokai henyu marashika, nzira ndeiyi. Handiti ngatisangane muchikamu chinotevera. Hey Barbie, can I come to your house tonight? Sure. I don't have anything big planned, just a giant blowout party with all the Barbies and planned choreography and a bespoke song. You should stop by. So cool. Vatariri nevateereri tiri kuno kuinsuka mini tiri mumaisamba show tinokutendai nokunge muri pano. Ndanga ndakanganwa kukuudzai kuti vekuHarare vari kukumhoresai. Ndonovati chii? Ndinonodzosera kuti mavakwazisawo nemi. Ndombouya kune mukwasha uyu. Ndinotenda maichisamba. Ini ndinoitwa Mr. Mavhenganise. Ndobata ndiri pasekondari pandorairidza vana vemuno muinsuka mini. Nenzvimbo dzakakomberedza. Nyaya iri kutaurwa panapa iyi, hey, nyaya yakaoma iyi. But kuoma kwayo kwandinovona ndekwekuti iwe kana ugere kumba kwako, ndingati iwe uri pako paunoti pako, usatarisire kuti zvinoitika uri pako iwewe zvichainoitika kumwe, uyezve usafunge kuti mafungiro ako iwe ndo mafungiro umwe munhu. Nekuti maichisamba chandinovona ndechekuti munhu anongotarisira kuti kana iye ane kakuzhangandira kainako, munhu wese anofanira kunge aine kuzhangandira. Dzimweni dzenguva kwatinoti kudadirwa, hakusi kudadirwa. Tasvika pamba pane vanhu vakadzikama, vanokugamuchira zvine unyoro, handiti. Nekuti pane nyaya yataugwa yekuti unosvika pawasvika munhu atikati sei yataugwa namuzvari kumberi uko, vati kwai ukasvika kuma-government offices wowana munhu achibaya-baya foni. Mutemo webasa unoti kana tiri panguva yedzebasa hatibaye-baye foni. Uko ndinogona kubvumira. Chimbova uchirai maoko ipapa. Nokuti foni yaremadza vanhu. Enderai henyu mberi. Ndatenda. Izvozvo zvoga ndinotenda kuti kudadirwa. Asi kwai munhu anoti kana achienda kwaanoenda ane zvaanotarisira. Maichisamba, usaende kumabiko kana kumutambo uine munyu muhomwe kuti uchanopiwa sadza nenyama. Nekuti uchanosvika ikoko kuine vanhu vasingadyi nyama, kuchidyiwa mukaka wakakodzekwa zvakanaka. Mashoko makukutu. Vari kutaura mashoko akanaka chaizvo. Anzi zvaunoita kumba kwako, zvaunoita kubasa kwako, usafambe nazvo. Handitika hamusati mamboona here kuti kana mumwe munhu akasvika vanofamba vakazvitutumadza muti mune mautobvunza kuti asi ava ndo chairman. Asi ava ndo chairman here. Uchairman ngausare kwaunochandwa. Handiti ndizvozvo. Kune vamwe vamusingatomboziva vanenge vari bosi mukuru chaivo. Matosvika kudai so vatogara pasi motozonzwa kuti patauya panapa ava ndo vakuru vedu. Muti vati aiwa sumukai. Asi vamwe vanoda kukurakidzai nokufinyamara nokudini kuti ndini pano. Hanzi nemukwasha zvinokutadzisai munopedzisira moti madadigwa. Imi musina kudadigwa. Nai ndouya pana maisiband. Munoiona sei maisiband? Iko kudadirwa hakugwadzi here? Munhu ngaangofanira kuve munhu nguva dzose. Usatarise. Taurai. Munhu ngaafanire kuve munhu nguva dzose. Uve munhu anogamuchirika paunosvika. Uve munhu anozvininipisa. Uve munhu ane rudo. Kana une izvozvo zvose,
ndinovimba paunosvika pese unenge uri munhu anogamuchirika. Mashoko makukuti vauchirei maoko. Hanzi kana tofamba, kana toenda dzimwe nzvimbo dzisiri mumba mangu, ngandikatanure zvese. Ngandikatanure zvese nekuti unozosvika uchiti vadadigwa. Asi ongori netsvakiridza iri kutaura kuti ndafara chaizvo kuona baba Mashonganyika. Ndobva ndati makadiwa Mashonganyika. Ndasumudza ruoko rwangu nai. Iwe woramba wakaisa maoko omomunzi ndinofara maisamba. Munoiona sei baba Ndou? Uri kufara wasumudza ruoko. Ndakuziva takamboshanda tese, takambofamba tese. Iwe uti ndinofara zvangu. Anenge akuvhairira nokuti iwe unenge waita zvezvo zvokuti wazininipisa, asi aratidza kuti ari kukusema kana ari kutarisira pasi. Ndoda kuwedzerawo zvakare kuti even chero maofisi umo nyaya taugara namai uko maisipandi yokuti dzimwe dzenguva anoenda kuchizininipisa, kumwe kumaofisi kune vanhu yatsona kuti uyu ndibhosi chaiye, wasvika anenge achikusema achikutarisa kubva pasi kuita kudenga, asi iwewo uchizininipisa. Saka munhu kana aisa maoko muhomwe wechimuhorosa, aiwa anenge akudadira. Asi baba Ndou muri kuti ukasvika mumaofisi unobva waona kuti uyu ndibhosi chaiye achikutarisa achikusema. Ndo ubhosi iriwo. Ndiwo ubhosi here nai. Wokuti hanzi anokutarisa achikusema. Nekuti kana uchasema vanhu haufaniri kunge uchinzi bhosi. Unofanira ngori bhosi wevanhu handiti? Ukasvika vanhu uziva kuti mufaro wawe. Kana zvazvebasa toita zvebasa handiti? Zvino mukati mabasa makatsamwa. Munguva yekufara makatsamwa. Nguva yelunch makatsamwa. Nguva yekuenda makatsamwa. Aiwaka. Munoiona sei Hedwig. Thank you. Ini ndinofungidzira kuti even pamabasa pachona pane inonzi client care, unofanira kugamuchira vanhu vaunoshanda nayo. You cannot be a boss kana pasina vanhu. Saka munhu wese anofanira kugamuchirika. Panotosharudzwa vatungamiriri pane anonzi macharacteristics evatungamiriri. Anofanira kuva ari munhu anosvikirika, munhu anokwanisa kugamuchira vanhu, munhu asingadadi. Mashoko akanaka vauchirei maoko. Takamboita chimwe chirongwa vana baba omweya muchandiregerera kuti kune mamwe mafundisi asisasvikike. Kuti hanzi kana uchida kuona munhu waMwari $300, kana uchida kuona munhu waMwari $200. Asika shoko rinoti muri vafudzi vevanhu vari kufudzani kozvino. Nekuti kana uri mutungamiri svikika. Kune vamwe vanonzi macelebrity dai vanopembedzwa nevanhu vanosumudzwa kuti macelebrity. Zvikangokupinda mumusoro chete ndo panotangira kuparara. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Are the sum of our choices. We cannot escape the past. This mission of yours is gonna cost you dearly. Maita enyu adiwa vatariri nevateereri tiri kuno kuInsuka Mini patiri kutarisa kuti kana wanzwa kuti ndadadirwa unenge waitwa seiko. Tamboya tichikurukura zvedu nyaya muchibhazi chedu, vamwe vakati kudadirwa kwekuti kana waenda kunoshanyira hama dzako musi waunooneka kuti ndakuenda. Zvova vana vanobva vatanga kuudzwa hanzi uchiripo kuti bvisai mashitsi nezvinhu zvese zvavanga vakafuga ngazviende kunowachwa, ngazviende kunowachwa. Vamwe wakati wakazvagara zvinozowachwaka. Vamwe wakati wakazvino hazvanzarwe here muenzi achiripo here. Ameno hero jira kufuka kana kuwarira munozviona sei. Baba ndiri kuya kwamuri. Zvakaipa here nekuti sitoziva kuti kana vaenzi voinda zvavanga vachishandisa zvinoda kugezwa. Asi ndizvo here maitirwa azvo kuti imi muri kutaura uko kuti ndoinda zvonzi bvisai zvose muwachi. Apo ndokudadirwa chaiko chaiko. Kuti ubve wataurwa uripo usati waenda. Aiwa zvinoitwa hongo asi ngazviitwe muenzi aenda. Kwete kuti zvitaurwe ndiripo. Kana wandidaro hatondidadira handidzoke futi. Baba wati handidzoke futi. Hanzi handidzoke futi kana maita. Tiri vanhu vane tsika nemagariro. Tine hunhu hwedu hwatinoita. Hongu zvinozikanwa kunyange muenzi
anoziva kuti aiwa muchasara mozvigadziridza handiti, asi nzira yatinenge taita ngairege kurakidza kunge yekushora. Baba taruona zvakanaka. Ini maonero angu kumwe kudadirwa kazhinji kunowanzouya zvichidudzirana netsumo yainoti kandiro kanoenda kunobva kamwe. Kazhinji kudadirwa kunowanzobudikira pakuonekana. Umwe munhu mogona kunge makashanya muri vanhu vakawanda sezvakaita muri vana, asi pakuenda muchienda musi umwe chete, asi umwe paanogadzirirwa zvakanaka achipiwa zvakawanda kudarika vamwe. Izvozvo vanozviita nekuti mawiro amakamboitawo dzimwe nguva akauya nezvakawanda ndiye anopiwawo zvakawanda pakudzokera. Kare vanhu vaiti vachishanyirana, itsika yakuenda ichipera yekuti kana uchishanyawo hausingotarisira kungonowana kwauri kuenda kuti ubve nechimwe chinhu, asi unofanira kutoenda wakatogukuchirawo zvinhu uchisvika pamusha iwoyo. Mashoko akanaka vauchirei maoko. Isusu mutsika nemagariro munoziva kuti kunyange mbuya vachibva kumusha pamwe vanokuigirai nhanga nai, pamwe vanoya nenzungu dzavo kungoti aiwa mozodla henyu, asi ndozvavari kutaura izvozvo kuti pamwe kana pakugadzirira paye munhu anonzwa kunyara kuti anorwa kutoda kuti ava vakambouyawo nenhanga, regai nditi chipaketi cheshuga kana kuti chimukaka ndoisa imomo. Asi tichienderera mberi neshoo yedu, regai ndide kutenda kwakaperera kuna mai Mandeya. Mai Mandeya ndo vatibasira neungano iyoyi. Munoziva kana muchinge muri kure hapana wamunoziva, hakuna angakubatsirei, vakaita munengi naChii imbova kuchirewo maoko. Muropafadzwe mai Mandeya, murambi musaitire Chisamba Productions chete, itirai vamwe vanhu vese, tinokutendai. Ngatifambei ndakumboya pana amwene. Pane zvandibata zvazoita kuti nditaure apa. Mabatwa neiko amwene? Pakunzi kana wobuda unobvisirwa mashitsi nei zvitori nani. Kune kwatakaenda kumwe kwataiti isisu tabva kuno kuruzevha tikapinda mutoilet wambanzi sisi lori musikana waya aenda nemishonga yekunospreya. Chero mageza unodira mishonga osuka. Ndakadanzirwa zvakanzirwanza zvekuti chero ikoko kukanzi kwaitike handidzokeri. Uchapupu usina kugombedzerwa. Ndo zvatanga tichitaura zviya kuti zvine maitirwo azvo. Munoziva kuti makore 3-2 akapfuura takanga tiine chirwere cheCovid, handiti? Chirwere cheCovid chaiti tiite zvose izvozvo, asi nzira yazvo haisi yekuita kunge vanhu vasvibisa musha wako kana kuti vanhu vakanganisa. Kana muchizviita zviitei nenzira yenyu isingaoneke. Mina Aleta Mpofu ngizakhuluma ngesindebele. Ngibona ukuthi okunye ukudadirana ezihlobeni uyakwanisa ukuthi uvakatshele kumbe edorobheni. Then uthi uvakatshele edorobheni bese bekwanisa ukukuphekela. Ingce ekuseni bakuphekele bakufakela isinkwa namaqanda. After usuqedile ukudla uze ubukujayele yini ukudla lokho. Then emini sebesithi ama noodles in basa kubuza ukuthi hey ekhaya likujayele lokho kumbe lijayele isifala lo umfushwa kunje. Then intambama sebekuphekela okunye futhi basa kubuza futhi ukujayele lokho kumbe ekhaya lijayele ukuthi khathesi selisidla umdakura. Mbona ingani kukhona ukudadirana khonapho empilweni yethu. Muchirire maoko. IsiNdebele mina ngiyadoba. Kana ndakunzwa zvakakwana ari kuti kumwe kudadirwa ndekuti wabva kumusha waenda kudhorobha. Vakabika zvinhu vanenge vachikubvunza kuti zvimakazvijaira here izvi. Aya ndo atinodya kuno masiriela munaziya here aya. Ukakumbira tishu vakakupa unonzi munojaira here aya. Aditika. Saka isusu tiri kuti ngatirege kudadirana, ngatidzidzisanei. Tese kudla kwatinoita takatokudzidza. Kudzidza hakuperi. Tinodzidza zvakawanda kumusha, tinodzidza zvakawanda kudhorobha, kwese kwatinoenda. Kana tichida munongobvunzawo kuti izvi zviri kukunakira here izvi. Mazvihwa sei? Handiti
kuno umwe munhu anotogara kana kudhorobha asi haadi huku haimuitire zvakanaka. Saka hazvireve kuti munhu anobva kumusha akashoreka. Tese tinobva kumusha, nekuti kumusha ndo kune madzinde edu, nai ndiko kune rupawo, ndiko kune identity yedu. Kumusha ndo kune tafanike ndo kune mureza wedu. Saka munhu wekumusha anofanira kubatwa zvakanaka. Asi chiregai nditore mukana unoku kutendai, nekuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri maisamba show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Asi regai nditende mhuri yekuinsukamene. Nhasi kuri kutonhora zvikuru, matiremekedza mauya pano, tinokutendai neruremekedzo rwakadaro. Ndinotenda zvakare mai Mandeya, maministries edu atinawo neRBZ tinovatenda, vadzidzisi vedu tinokutendai matiwanira nguva. Regai nditende vadare vedu vatyaira chirongwa zvine unyanzvi, baba Ndou Hardwick nababa Mupofu. Zvakadi kusangana zvakare, svondo rinouya panguva imwe cheteyo tiri munhapitapi yezvirongwa izvozvi. Ndinonyiwo Dr. Rebecca Chisambo.